Pane chiitiko chauya chichinotewa down nevakomana vechange radio vachibvunza vachiti zvii zviri kumboitika, because kuri kuonekwa kunzi especially ma-liberation war fighters kandi vanhu vanozivikanwa kuti vakanga varipo mugovernment kana kuti vamwe vachiripo panguva ine vari kungotsakatika one by one. Saka pana mashoko ari kubuda panguva ino achiarticulatiwa nethe change radio panguva ino inyatsoratidza kuti these events ekutsakatika kana kufa kwevanhu vari kuonekwa kunzi these are politicians. Aiwa, panguva ino kuri kuraise questions anosara asina mhinduro, but vanhu vane masuspicions ekuti pane zviri kuitika kumusoro uko. Saka pana mashoko anodanjirwa panguva ino, ndobva subscribe or like on the bell icon. Tipinda pana pamuchenjeri tomposa this picture muri kuona, aiwa, kumarinda kwamuri kuona mauto, aiwa, achinoleya down, aiwa, this deceased. Anodanjira chiti mumwe anodonha futi. Vari kumbopedzwa nei? Uye why are there so many so-called heroes? Nyika yakagara pasi nemagadziko? Question mark. Economy yakafa, mabasa dololo, asi mahero ari kuwedzera. The old madadas of ZANU-PF are making governance all about themselves and their families, so they can benefit even from the grave. Meanwhile, the rest of us Zimbabweans are living from hand to mouth because ZANU-PF yakaora economy. Mabasa hakuna, ZIM dollar rakafa. Only a young, competent government will revive Zimbabwe's economy. Thomas Kwaruya panapa achadvocatiwa nechange radio achiti why is it? Tinokonzwa kuti kune gamba radai razotsakatika, kune rimwe pationa kuti nyika yacho yakanyatsa kugara pasi. Why is it these heroes varoramba vachingowanda ende kutsakatika kwavo kuchiramba kuchingoitika daily, day after the other? Mashoko ari kuda panguva ine yatiri kuona kuti aiwa, panapa kuri kuonekwa kunzi zviri kuitika munyika munyatsoonekwa kunzi hamuna mabasa, munyatsoonekwa kunzi economy it is sinking, everything is collapsed. Panguva ino vari kuya panguva ino vachiti tiri kuchiadvocata for good governance, vachiti ndo zvatangoda munyika yeZimbabwe kuti tikwanise kuendera mberi. Ndakome section medu kuti dzimafuro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.